kunge tsuro dzepamba nedzemusango, kunge bhiza nebhongoro, kunge garwi nedzvinyu. Zvipfuyo izvi, hwai nembudzi, zvine kamufanano, asi kamufanano ako hakana kunatsojeka zvokuti tingati irudzi rimwe. Imhuka dzakasiyana idzi. Makadini tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm Force 081. Nhasi tinotarisa musiyano wezvipfuyo izvi zviviri, mbudzi nehwai. Kana musiri kuziva kuti mukuda chipfuyo chipi pamhuka dziviri idzi, tinokupakururai chirongwa ichi sesadza kuti muvhenekerwe. Zvimwe mungaone chamunanatsoda uye chamunoda kutenga kana kuti chamungakwanise. Chekutanga tinotarisa marudzi ehwai nembudzi. Dzinobva muboka remhuka dzemacaprinae, boka riri pasi pemabovidhae, iro rinokwanisa kuwanikwawo dzimwe mhuka dzakaita semombe, nyati kana mhofu inogara ichingosimbiswa iyo. Muno muZimbabwe munonyanyowanikwa madhopa nemaPersian sheep anotora nguva kukura, asi kumbudzi kune dzakati wandei, mahard mashona, matebele, masanen nemaboa. Kana muchida kuziva mamwe mabreeds embudzi anokwanisa kuwanikwa muZimbabwe, tinokurudzira kuti mushanyire chirongwa ichi chatakambogadzira chemarudzi embudzi. Dzose dzinoita zamu nguva yakafanana, dzose dzinorarama makore 10 kusvikira 15 zvine kamusiyano kuchana. Mbudzi dzine muswe mupfupi wakamira kana dzisiri kurwara kana kutya, asi hwai atori magariro ekuti muswe wacho unenge uri murefu wakarara. Unokwanisa kuita mupfupi, asi chero naizvozvo unenge wakatorara. Unovhara kuti nhunzi dzisakanire mazai, madziri, iya yatinoti fly strike muchingezi kune vanoziva zveutano hwemhuka idzi. Mbudzi dzine mamvere mapfupi uye anonetsa kugera kuti arukiswe mbatya. Tingatongoita zvedewe kana tisiri kutaura marudzi embudzi akaita seAngora. Kune hwai dzinodirwa mamvere acho anorukiswa mbatya dzakaita seCorriedale kana Merino. Iro Merino rakabva kuSpain asi nhasi rakuwanikwa kuAustralia, New Zealand nekuUSA nedzimwewo nyika dzakabudirira. Asi hwai dzine mamvere anoshandiswa kuruka mbatya nemhaka yokuti marefu uye akapfava kunge donje. Senge mvere dzemarudzi ehwai dzakaita seDorset neRambule dzinorimirwa izvozvo chete, senge kunyika dzakaita seUSA neAustralia pasina ropa rinodeuka. Kugera hwai itori basa rakatozvimirira uye rinofanira kuitwa nokuti mamvere acho mazhinji akangoungana sevhudzi remarasta, saka anofanira kupota achigerwa kuti dzisazonyanyopiswa nezuva senge munguva yechirimo. Mbudzi dzidiki pane hwai kazhinji kacho. Mbudzi dzine uchenjeri nekadzumbu dzinonetsa kufudza. Mbudzi dzinomhanya kupfuura hwai. Ndosaka pachirongwa chiya chepageto pamwe chete nekumbare, munhu wese anongoita zvongodzungaira zvokunonoka anongoenzaniswa nehwai kazhinji kacho. Asi ndopaunoona kuti chokwadi munhu haana chakanaka. Kana vaona chipfuyo chakachenjera sembudzi, unonzwa kuti chinotemesa musoro hamawe, asi vakaona chakanaka chisinganetsi kufudza chakaitawo sehwai, unonzwa kuti chakapusa pane kuti vati chine hunhu sezvo chisingazonetse kupfuya. Imi mugere ipapo, mungagone kufudza mbudzi herefefe pasina tambo kana fence. Ini hangu kana ndichitarisa hwai, ndinoona kunge ihunhu sezvo dzisingagonetse kufudza uye hadzirasike sezvinoita mbudzi. Imhuka dzinoterera, ndosaka hwai dzakazara muBhaibheri. Uye chipfuyo chaipirwa Mwari nenyaya yekutyora nekuchena kwemwoyo wehunhu hwacho. Hwai dzinononoka kubva zera tichienzanisa nembudzi. Hwai dzinotanga kubereka pamwedzi 6 kana masere. Hwai dzobereka dzatakura zamu rine mwedzi 5 sezvinongoitawo mbudzi dzichisiyana nemazuva mashomanana. Dzose dzinobereka vana vanotambira pakati pemumwe nevatatu. Hwai dzine hunhu hadzo, asi dzinodhura kupfuura mbudzi, senge panyaya yemishonga sezvo hwai dzichirwara kupfuura mbudzi. Pane zvimwe zvirongwa zvemavhakisi nemishonga yehwai yakaoma varimi inoda kuzvipira neruzivo, inotange yenguruve kana mombe. Mbudzi dziri nani hadzirware zvakanyanya uye padzorwara pacho panotora nguva refu dzisati dzafa. Mbudzi dzotoda fensi yepaddock kuti zvireruke sezvo dzichimbeya kupfuura hwai.
dzinoda kugara nedzimwe dzakazvinyararira hadzo panzvimbo imwe. Chero mukadziisira fenzi dzinoiremekedza chero ichikwanisa kubudika. Ndosaka ichidiwa nebhaibheri mani. Chipfuyo chinoteerera ichi, musaise fenzi yemhanga-mhanga kana muri kuita zvembudzi, nokuti mbudzi ndimagaivha wezvipfuyo. Dzinogona kupoya kana nepaburi retsono chaipo. Fenzi yenyu ngaisaite maburi akanyanyokura, nokuti mbudzi sengetumbudzana tunomawana maburi iwayo chaitai mozongotona tabuda. Wai hadziri imba sezvinoita mbudzi, sezvo dzakakora kupfuura mbudzi uye dzine mabhachi anodzichengetedza munguva yechando, asi hazvireve kuti musadzivakire imba inotoda kuvakwa. Asi mabvere aya futi akawandisa dzokwanisa kuzokanganisika munguva yechirimo, ndosaka muchifanira kuzopota muchidzigera. Mbudzi yakafanana nehwai pakuti dzose dzodya zvimerwa, asi hwai dzinoda hadzo kudya zviri pedyo uye zviri pasi sehuswa. Hadzina mweya waTazani wembudzi, hadzina hanya nemiti nemakwati sembudzi. Kana maona hwai yakudya zvinhu izvi, inenge yatoomerwa neupenyu, inenge itori panzara. Nyama, mukaka, zvinhu zvinokwanisa kuwanikwa mukupfuya zvipfuyo zvese izvi. Yehwai inoti dhurei kupfuura yembudzi, sezvo hwai ichinetsa kuwana kupfuura mbudzi muno munyika. Vamwe vanotoishandisa senyama inobikirwa madzimambo chete, hongu sezvakaitwa naAbhero mubhaibheri. Saka musazovharwa nevakomana vanotengesa pamukoto apo pamunozotengeserwa mbudzi muchinzi ihwai. Zvipfuyo izvi zvakatosiyana sezvamaona, asi kana musina basa nazvo hazvina mhaka hazvo. Tinovimba kuti makuziva musiyano hwacho hwembudzi nehwai, zvinhu zvinokwanisa kukubatsirai mukusarudza chipfuyo chamungade pakati pezvipfuyo izvi. Tinotenda nekuona chirongwa chanhasi cheFarm 4081 kuzoitira patichapinda murimwe dzidziso rezvimwe zvekurima richauya senge rehwai special, richauya manje mushure mechirongwa chino. Tinoti sarai zvakanaka, musare murugare varimi. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi mugore rino ra2024. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magroup edu matatu ayo anoita huku 4081 rehuku, mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Uye tinombogadzira zvinhu zvesimbi zvinoshandiswa mukurima, zvinokwanisa kubatsira mukurima zvose nemagariro enyu, zvakaita semadara, maladha, maborehole stand, mabraai stand, mabagler bar nemakeji ekuchengetedza zvipfuyo zvenyu zvose. Chero zviri zvesimbi, tinongotaurirana togadzira nemapuraisi akanaka. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.